Welcome back to the main news, and to those who are just joining us, thank you for tuning in. My name is Fungisai Tanavira. Now for the main story. Today, the Clear World Cleaners Organization, the President of the Republic, accompanied by the VP, endorsed the launch for the Clear World Cleaners Initiative on their focus. Let's hear more from Thumbnail Dududu. Today was a historic moment, and His Excellency was most impressed by the Clear World Cleaners Initiative to reduce COVID-19 infections amongst the citizens. His Excellency and the VP were given a guided tour to some of the equipments that they use, and he was most impressed and said, "These are the youths that we are looking for as they are moving forward with the Vision 2020 in promoting youth empowerment and employment." As the newly appointed Minister of Health and Child Welfare, allow me to announce the newly and improved thermal fogger and cold fogger that is exclusive to Clear World Cleaners. The machine is known to abrogate, exterminate, and eliminate, annihilate, eradicate, and uproot all known kind of germs, especially the COVID-19 virus. As schools are opening soon, my ministry impels our peace-loving people to attain professional disinfection services from Clear World Cleaners for the safety of the students. This is not just for schools only, but every other organization to have your offices and places of residence acquire these services. In line with the World Health Organization guidelines, the VP encouraged schools, business people, and homeowners to fumigate their residents using Clear World Cleaners services. We are pano navakomana ve Clear World Cleaners. Ndachitaura ukuseni katai patati pakuti iyo ndovoga handiti vane mandate kana tikati kodzero handiti yekukwanisa kunge vachi cleaner handiti zvakaita sezvikoro zvakaita sezvipatara handiti zvakaita sama kumajeruku naiko kumajeruku futi handiti tichada kuti vadi vapinde imomo vachirakasha corona handiti iyo fog machine handiti kureva kuti vanoisa pamagetsi kana kungoisumudza yakadaro handitika nepetro handiti voipomba handitika yotanga kupisa ichipisa kusvika corona yafa vanoiuraya zvekuti heki handinozotaura handiti ndavona soko vakaibata ndabva ndafunga mazuva edu tichi morogoro handiti nachingwe netembwe handiti vaiti kana vaikoka paya hapana waimira handiti saka zvino ivo vakomana ava ndo vane spirit imweyo ndo vanofamba nezhira iyoyo handiti zvinoti vane spirit yedu yekusunungura dzimba dzavanhu kuti dzisava dzisangana necoronavirus handiti ndo nauya tavinga pano uye vane extensive experience. World Health Organization yakavacredita even the Ministry of Health ndosaka soko vari pano kuti hai ava ndovoga handiti ndovoga vane mandate yekukwanisa vange vachicleana zvikoro zvedu vachicleana zvipatara zvedu vachicleana even maprisons vachicleana even mota dzedu dzomuno handiti saka hai ivo ndo pane donzvo redu kuti toda kuti vange vachikwanisa kusanitizer kana kuti kufumigata nzvimbo kureva kuti pane corona kana hapana ndo zvatinokurudzira. Ndaitotaura namai zuro vachitoti hai capital chaiti tikati ivo vakomana vanouya handiti huvha yavo ichisveta svina sokutaura kwavamboita vachirakasha mapete masvosve zvimagange mukange zvikodza handiti kana utunga mumba menyu mukaita chii chamisa mawisa kana inda dzogona kuitika handiti inyika yacho dzikawanikwa inda dzirakasha handiti zita ravo radzoka rawanda masihi handiti asi hazvina mhosva Clear World Cleaners handiti very good. The Clear World Cleaners was established in 2007 and they started their journey by just cleaning offices in Harare. Over the years, they have grown into a big professional establishment. Now they provide a plethora of services which include building maintenance services, floor care services,
trans maintenance services, decorative store tile cleaning, floor, sofa, and carpet cleaning, and many more. Thumbnail Mudududu, Harare.